So situation in Cape Town let me just read what More Boys posted. And the situation in Cape Town can be worse today. Home Affairs have told the Zimbabweans and Malawans to vacate the place by the end of today. No one knows where women and children will sleep tonight. Efforts are being made to secure another new place, probably a farm. The number of Zimbabweans at the facility is around 3,000, meaning that around 40 buses are needed to clear the area. The biggest challenge is people are still arriving every day. That's why it makes more difficult for officials to plan properly. Other tenants in the area are also complaining denda again, but officials haven't yet confirmed. And there's going to be a challenge. I mean, not denda racho nderei outbreak yemudumbu here since vari kungodya zvakangosiyana-siyana. I'm not so sure, but pakadai soka pachaita disaster hombe. Nezuro vanhu vakakliwa tikatofunga kuti vanhu vasara vashoma, but nhasi vanhu vari kunzi vamuka vari 3,000. Kuti 3,000 people vari kubva kupi? Problem iri kuitika hanzi ndeyekuti vanhu vari kudzingwa maareas avari kugara izvezvi, malandlord ari kudzinga vanhu, mabasa ari kupera. So people are coming from different areas. Vamwe vacho hanzi 2 hours from Cape Town. Pana vanhu ndaona achiti kwatabva like takwira kombi, murungu wedu atoti pana pazvichatomboita akavaisa mukombi. Vanzi vangu vachibva 2 hours away from Cape Town. Murungu akatoti panapa ne situation zviri kuitika panapa hazvichaita kuti ndirambe ndinemi chitoendai because of mapepa and the likes. So vanhu vanenge vari kuita vachidzingwa kwavari kugara, and also situation ma-areas avari kugara hanzi vanhu vari kuvathreatena vari kuita sei. So ndosaka vamwe vacho vari kuita sei, vari kuita vachiuya ma-1-1 kusvika vapa 3,000. maZimbabweans ari South Africa akawanda vedu zvakaoma. Government yedu yakangoti zete, yakangogara zvayo. So murume uya akangodaiso akaisa scarf muhuro izvezvi kunge ichamudzipa, asiri kufunga wototi vanhu vanoita sei. And obvious ndo vanenge vapa directive yekuti vanhu ngavabve Cape Town, vanhu ngavabve paembassy. I mean, saka vakabva paembassy vachienda kupi? Because it was like kuti vanhu vanga vakuziva vada kubatsira, vada kuita sei. Manje vakaendeswa far away from the embassy, it's going to be difficult for people who are going with food. Vanhu vari kubatsira ivavo vachabatsira chirudzwai kana vakunzi vakubviswa. Ende vanoenda kupi? Vanonorara kupi? Ende kana vakangwara akanga varamba vari papo kusvika amen, because embassy it's not doing much. Chiri kunetsa ndechekuti hanzi zvoni Home Affairs yatoti isusu takatopedza kuprocessa vanhu vakuda kuprocesswa vamwe mufana kutonoprocesswa kuborder. Imagine zviri kutaurwa nevanhu ava. Hanzi sacha processa vanhu, we are no longer doing anything. Ndo imwe problem iri kuitika. Mabhazi aola ari kupi aitaura nezuro kuti mabhazi munhenjwa yazodai so mabhazi akawanda azodai. Ari kupi mabhazi iwawo? Hatide munhu anenge achingotaura chiZANU-PF chake kana DJ Ola pa social media kuda kungopromisa vanhu ma-false hope. Hatide. Ende vanhu vari kuvhunza kuti Ola mabhazi ake ari kupi? And where is the 1 million? Tiri kuvhunza tese kuti 1 million iri kupi? Embassy ini ndakazviziva kuti embassy hapana kana hope yavanowana kuembassy. Inini izvinhu zveembassy ndogara ndichiona vanhu vachiita ma-problems kunze kwenyika, uchiona vanhu ma-videos zvichonzoenda kuembassy. Pane akambobetserwawo kuembassy, pane akambobetserwawo ombotiudzawo kuti akabatsirwa nechii. Ngavatogara vari papo because hakuna imwe help. Ende kuri kutonhora, it's cold and raining. Zvakaoma. 1 million yaya, I think it was just a speech. Hakuna kana 1 million hakuna. Tingale kunyeperana. Let's not give people false hope of 1 million isipo. I saw people today bootlicking Wicknell. Kunze kuti vamuudza kuti tinoda mabhazi, vanenge vachiti congratulations, chichichi ndimi baba minana, baba wemazuva. Kunze kuti vamukumbire mabhazi, vari kuita basa rekuita bootlicking Wicknell. Imika dzidzai kuti zvimwe zvinhu chimiraiwo kuda kuita kunge vanhu vasiri kutambura, musiri kuona zviri kuitika situation. Vamwe vanhu vanenge vakatotsva focus, isusu tiri focus, vamwe vanhu vakatsva fuse. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts panyaya iyi.